Tezvara uyai mujekese pamberi pachangamire dotito kuti sei muri kuchengeta mwana wenyu. Ini ndakakupai chikamu kana chidimu chemari yenyu yepfuma. Saka chakazoitika ndechekuti dare rino kuti rizomisa nyaya iyi panga pasina mukadzi. Saka zvakadzizvo murume uri kuti kudii nezvemukadzi wako. Murume akati ndinogona kuti ndomuda kana kuti handimude asi asipo. Saka ndikutochembera kuti atezvara ndipe mudzimai wangu ndesaka ndakuzovakwirira dare. Hakuzovakwirira dare kuti handiswada, ndikuvakwirira dare kuti sei muri kuchengeta mwana wenyu. Saka tinoda kuti mwana wacho ari apa ataurega kuti achada murume kana anondida ndoda mukadzi wangu. Ndo pakazonzi chiitai kuti mukadzi auye tikombere nyaya tinzwe kusaidhi kwomukadzi uda murume wako here. Sei uri kuzogara kuna baba? Baba ndivakumanikidza here? Ndo nyaya yamakurukota ndachangoti. Tainzwa yajeka. Mwana wenyu Aripo. Ngawe. Baba yambuya. Yayi. Ipo. Ya, ndikuta bwana baba kuna baba. Right. Ibibi muri kuti pamusoro pemurume wanyu. Ndichamuda. Pamusoro best. Nye kutanja abu. Muri kumanyeni. Pamusoro imam. Nyaya iripo ndeyekudai so. Inini murume ina ndichade. Nenyaya yekuti ini naye ndi abuse. Magariro andaita naye. Aindishungurudza. Alright, mirai makadaro. Wamzwa here mazwi kumukadzi wako ari kuti handichada. Uri kuti ayo mazwi mazo. iyo iturike kuna changamira haisina kukutoenda. Ende izvi zvokuti kurambana kwavo tizviite tsvagurudzo nyaya haisi pakati pevaviri. Yaiva pakuda kuita tsvagurudzo kuti uyadzoserwe mukadzi. Mukadzi aramba zvikunzwika. Saka ava havasi kutongana. Ava takavati vaunze mukadzi uyu kuti abudirwe pachena nokuti ava vaisagona kuramba mukuwasha. Iturike iyi takaitonga kare. Aiwa baiti. Aiwa. Nuno kamazo ndoka hivi. chakamira. Tapisia pamoja. Inda taita rombo rakanaka kuti adzime akasiri kuwanika. Zvida ndingakuenderera mberi takaitonga saka imba igaipara. Amai ini ndaitimba yansada kuti parare. Kuzama katadzirana aikushungudzai ane zvakawanda zvaaita murumono. Andana muchiro chidiki zira rimwe chete chairo chaiva vanoregererana. Maregerera mutanga kuti upenyu hutsva hwamunotanga munotosiyana zvemagarira mamuchiita. Madi mambomuregererawo. Ewa handikwanisi. Ndaichikumbira samambo kuti dai mambopa mukana futi wokuti pane zvezvo akakutadzirai mumuregerera. Aiwa hakana. Uraitirega inomboti inini anofana kubata huku uye mombe ukubatirai mombe yekuti aiwa mukadzi wangu ndakatadza mombe iyo. Aiwa ngasvigare hazvo. Alright. Rega ndiwedzere imwe mombe tiite mombe mbiri. Tiite mbiri mombomuregerera tiite tu momuregerera. Kutanga futi muupenyu. Aiwa hakana. Ndambozama samambo ina ndasipange imba iparara ndatakasa mombe mbiri imba iyedze kumira hanzi kana takaita mbiri hanzikura chisimo chaungagona kuita chinodarika mombe mbiri chokuti ava vadzimai vandokuwada. Pamusoro yechangamira kana zvakadaika zvinonetsa kuti zvigarike. Chero ukatomupa 10 munhu hazvigariki. Ini chandinotongokumira kwamuri changamire kana munhu aramba sango ngarambe nehuni dzarei.
chanzo kuno. Mama kaita mana ini? Ayo. Maksudnya mau beda mana? Kwashanga kabisa sei pamanda kafurikiza ndanzwa pati kuramba kusango kureva kuti kunogona kunge kuine pfuma yakati ko yenge yakatarisira munhu amen Kudaro kauti mazwamu mashoko ataura mukwashi wanga wakabvisa chiwe ndakabvisa mombe dzangu nhatu right yakana patakaitaura kazitaipainazvo Ai mabereki makuita noise mombe nhatu nei nebudzi imwe chete mbudzi imwe chete chimwe tongoti ndizvozvo mombe nhatu mbudzi imwe chete kwete ndokatanga kumubvisa mwana mombe dzeko dzango dzimombe nhatu dzimwe mombe yaimirira dzakati maimirira dzakati dzanga dziri ngori mombe chete dzina kana zvipadzo zvipadzo ngoenda dzimwe Sina mazita. yaplasipo muchidimbu kana zvadaika anongowekerwa zvisungirwa zvacho zvedhemenjiro vanowekerwa kubva mombe nhatidzo zvatirega tingoti amai imi zvabuda pachino ndimaramba murume angachikuda mukati zvinoratidza kuti mimi handichada mumwewo ndararama muchii yanga yakapera kuzara atizva mazvona zvaita mwana wenyu ini ndandaramba samangu kuti mbaiparari atobudise nekukuru ruoni unoti kuti Ini zvinoshungurudza kuti tisingatasiri kuti zvakachii akadaya asi chandinongoda kutaura ndechekuti mukwasha wangu akataura chikwadi ari kutaura kuti akabvisa mombe nhatu ndakona mombe nhatu kumba kwangu akutaura kuti akabvisa mbudzi chandikaona kumba kwangu kwakauya 300 nemombe imwe chete ndizvo ndikugachira chiwa kuva mukwasha wangu izvo nyaya iyi kana ndisiri kukanganisa kunenge takamboitenderana avasiri were vaiti kwakauya kamonga mombe kadii amusirimi saka imimi tauraiwo chokwadi musanyera ndochokwadi ari kutaura inzwaika apa kamombe kadiki kaya vakanzwa herevesa murikona ndikupfeka kurangarira kuti nyaya iyi munenge makambotaura akauya ne300 takawekerana mombe akauya neimwe mombe rekauti mhou yava nekamwana kadiki amene ipapa vadzaita nhatu tichitokuti isusu ko imimi iyi mari iyi makanga mawekerana sei apasiripo chandani Ndapedza kubatsira manzwiro andakaita ndakaona senge pfuma yakabvisa uyu nemi maita senge vatenderana panguva yamakaitaona ndakambozodaro futi ndizvo kuti nhasi nepazvakutingira aiwa hazvisi kuchinja vangu haisi kuchinja sadombo ari kuti sadombo wenyu ari kuti sadombo aichiuya tichitanga ramchataura mai maidudza ndimutauya akashaka papaiwe akazobuda pachena kuti pano zvaakamisa ndozvakatanga kutaura shuwa kuna muchiri kurangarira mari yabviswa kumombe yamukati yakazonge yauya iri hafu hapana oraiti mukuwashi imbonyatsotitsanangurira kuti mombe nhatu idzi dzakamira sei maendeseri awakaita tisaite zvekufungidzira uye listi racho munarero kumukuwashi nokuwasha kuti anorake pamusoro yechakaviri ndofunga isi tataura kuti hatiri kupedza nguva mudare tichikakatana nditi tezvara vangu vari kuti ndakavapo mombe ngano vataura kuti imwe chete asi muchidimbu futi vazobvuma kuti imbiri
nokuti vati 300 ndati mkwasha wangu akaenda 300 nemombe imwe chete 300 nemombe imwe chete pa 300 iyi yaimirira chii yanzi 300 makaisa paini 300 ndakaisa chikamu chezvisungirwa zvangu zviri zvichii pamari zvisungirwa mari anadare anagogoboy mukwasha ukadaro unotitenderedza iwe ingotaura muupfupi tichiwirirana 300 ndakanga ndakawirirana so mombe yakaenda yakadai ipapo tinenge tapfupikisa nyaya pagoro ichamamira ini ndakawirirana nawo kuti pa 300 mombe mbiri nekudzainzi 150 ndobva ndazova paimwe mombe ya still izvo zvazvo nachakaipa ini ndikuona sekuti muri kutenderana kuti pakabudiswa 300 nemombe inotsika kureva kuti tiri kutaura kuti kana chero changamire vanogona kungozvivhaliwa zvinirozvo kutora 300 iyi yoiswa kuzvisungirwa zvacho toona kuti inopedza kusvika papi kana paine chenji yozikanwa kana pasina hapana iturike yapere pamusoro chana akuisira kwamuri 300 ida kuende kuzvisungirwa 300 nemombe mungozvibata zvese pazvisungirwa zvavo dementi ravo mbese machira mudzii ngatingoende zvataita paipai tati machira ataona pane gumbezi zvaita pa140 ndizvo machira gumbezi nemari yake yekusonesa nechii enda pa100 ngotoda 150 kwasara 150 mombe masungira akatoenda kare kombudzi mbudzi 4 makaisa mbudzi 1 ndakatoende pamusoro echangamira ndakatoapa mbudzi ndakapa imwe chete mbudzi imwe chete kwakasara mbudzi 3 imwe yacho yechipiri yakatozotadza kukwara nekuti vakabva vati tipei mari tobva wapiwa imwe mari yekutenga zvimwe zvinhu zvaidiwa ipapo izvozvo siyai ayo mirai mbudzi tiri kuti isusu pane 1 yakabviswa 3 dzakasara izi $90 ichibva mu150 yasara yei kusara $60 Roti mkwasha ne change $60. Bozi vana vanange vakaita vana saka zvisungirwa chete zvinofanira kuti zvibviswa chete zvisungirwa samanzwa mukwasha chikana uchingowarambwa unobva udzorerwa nemiti yayo saka mukwasha regai titi imba yaparati kuti kuimanikisa imi muchangodzorera marinda 60 chete uya muchadzorera zvinozwika ya ndine chichemo changamira ipapo pakuti pamagumbeza handigone kumatenga nekuti pakarongedzwa zvinhu handiti ndanga ndisipo pakatotakurwa magumbeza akatowanda kusara pari empty zvimwe achataka zvakawanda ani makamuta 3 months kana kuma zvamakugara bese muchibikirana paipai pakabhatarwa mari mugoti Achitenda rimwe chete. iwo bwasaoni adzimai zvadii zvapera nadaro inenge yachena maramba nazvipa mutemo kudare ramambo atezvaro nyaya iri kunga yapera inozobuda $60 yamunodzorera kwasha wenyu tobhadazoti urodzi wadi wapera wasunungura kana kanzi achirorwa ane mvume kurorwa bhodzi varamba nachipa mutemo kana mindori nayo nhasi zvakangonaka kuti unozoti ayo handisaida kuramba chidzoka obhata midzwa mari yake mukwasha tobhadaziva kuti tapedza asi kana mai musina kugadzirira anext dare redu musi wa21
mari $60 ngaiwe itobhatadzorera kukwasha zvinonzwika pamusoro yepangandiwa kuti inini nawe ivai pane pai kunditi bate mchadi muchikonzero chokuti vanhu ava varoorana vakati imba vakagara vese kwe2 years saka pakunesana pokuti pari kunzi panonzi damage vanhu kana varoorana vaita imba vagara vese vaunosvika kurambana zvavo vataga kuita zvavo kunonzi pfuma ngaidzoke vada kumiraisa kuti regai tikupindure ipapo pfuma inodzoka munoona pane pamwe paipe kuti chero dai maitorangarira zvaitoitwa kare kare mombe dzakatoenda dzakawandisa mukadzi wozotadza kutobereka nhamba yakaenda nemombe vaitotutsira mumwe mukadzi ndiri kunyepa here pasi chigare kumashure mukuwasha akaendesa pfuma yakawandisa amai varipo kuvaivai vobereka vana vashoma shoma vaitotumirwa mumwe mukadzi zvichikavha kupfuma iyoyo ava varambana ende pamusoro pezvo mwana wenyu ndiye ari kuramba uyu dai aramba uyu tatisingaweki zvese zvataita izvi zvavisingaweki taita kuti ndiwaramba uyu aramba ati handichada uyu ndokubva ati ndakapfurikidza pakuroora itsika rigatiwedzere ipapo ichi vanhu inini chahanzadzi yangu yandinosira inini payakaroorwa mari yerusambo ndakapirwa kuti ndoucharoora nemari iyoyo kana hanzvadzi ichinge yarambwa yanzi vanetsa nemurume ndiunonodzorera chi mari iyoyo hanzadzi yangu yandosira inini ndindakapirwa mari yerusambo kunzi kana vanetsa nemurume ndiuchadzosera mari iyoyo inodzoserwa mari iyoyo mapabata saka tatopedza ipapo tingaramba chiswera chine nyaya inini pamusoro yechangamire ndoita kuti kudzosera mashure inini ndakavapa pfuma handitana tezvavangu but hapagone here kuadjustwa apa kuti pane time yavakandiwestira ini inocalculate kose ikoko manje kwawakuenda kwakumashure dzinenge dzawanda nyaya